mushure mekunge boss Vecco vaita basa rakanaka rekutoresa Nyathi family mapassport, pane manetizens auya achivacriticize apo pavaedzawo kuti vamakete business ravo. Guys, zvinhu zvacho unotoshaura kuti zvakamira sei kukungotenda basa raitwa neumwe mwana. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Kana vaita that move yekusponsor the Nyathi family kuti iende kuZimbabwe kunotora mapassport, vachiratidza kuti as an immigration company vanoshandidzana sei navanhu. Tese taona kuti munhu anogona public relations ndiye zvakare akazviita kuti zvive possible kuti vangonotsika ivhu rekuZimbabwe ravanga vachikonawo kutsika for a very long time. Akabhadhara mabills anga achidiwa, transport nezvimwe zvakadaro. But pane vamwe sister vanonzi Precious vauya vakati ivo vane dzavo 2 cents dzavainadzo. Vari kuti munhu kungotoresa ana Nyathi mapassport akutonzi boss Facebook yese. Ndachema zvangu. Kutoresa kwaakaita ana Nyathi imetsi yekuti business rake rifaye. Ndazonzwa oti kukuitirai visitors visa kuenda kuCanada $6,000. Ini 6,000 yekungofila form, book an appointment, koze ndo zvega zvaanokwanisa kubetsera nazvo. Interview unozvionera wega, kupasa kufoira zviri mumaoko ako. Apa mabhadhara $6,000 pachinhu chinoita 150 to submit. Mukadyirwa mari muchamuka. Ndo zvataugwa naPrecious izvi. Azvitaura mushure mekunge boss Vecco vaita live yavo vachiexplaina mashandiro avanoita, vachiexplaina kuti kana uchida kuenda kuSlovakia tinoshanda so newe, toita masteps akati naakati naakati, vachitaura mapepa anodiwa, how they are going to help you kuti ugone kuwana basa kune dzimwe nyika. Vataura zvakare kuti kufila fomu tinokubatsira, just like any other immigration company or ma-agents aripo. But now vanhu vabva vada kuvacriticize. Guys, voita sei? This is a company iri operational. Kana vakashandisa Nyathi family, yes, kuti vagrowe brand ravo. It is also a good thing because this was a tit for tat. Nyathi family yakabva yangokudza brand ravo pavakangoenda kuZimbabwe. Yes, people could follow at a distance, but now that they could interact nevanhu vari paground, vakagona feature albums, kundoonawo vana Mutarise, kuactana namama V. A lot of opportunities presented themselves. Vakapedzisira vawana manager, content ikawedzera maviews, izvezvi vari kumove to a new flat. So guys, what do you expect boss Vecco kuti vaite? Vongorega here, at least ride cut the fame and get what you want out of it. Kana kuri kungofila form, uri kuregere kungoenda pasina help, waitsvagei kuna boss Vecco? Kana zviri nyore kutoresa munhu passport yacho, wakatoresa hama dzako ngani, not talking of vatorwa. Kana kuri kuda kukudza business rake, then it means he's good in business and ane ma-strategies. Uri kutambudzika zvekushaya 600 sei uine information inokudza business. Vabereki vake nehama dzake Nyathi vakazvitadza 1. Mutorwa uyu ngatimutendeiwo paagona. Vanhu vakawanda vabva vauya pakomenti papo vakati aiwa, kana zviri nyore iwe wawire kuzobvunza. Iwewe kana uchigona kuzviendera kuCanada kwacho, uchigona kuzvifilira mafomu ako, kuzvibhukira zvinhu zvacho zvichingoita 150, ko uchiri kubatei muSouth Africa uchitenderera uchigara mumukuku upenyu hwakatokuomera. Zvinhu zve150 handiti ndopei yemwedzi 1 here naye, asikana chizvigadzirira hako kamapepa ako uende kuCanada ugoburitsa a family kubva mupoverty. Wotsvakira vabereki chirugwi chekuti vaite mabroiler pamusha, vana vawana kuseva namatumbu. Boss Vecco, ramba uchiita zvakanaka, unotendwa nedenga. And tese tinoziva kuti kutenda kwemunhu mutema kushora. Mwari ngaakukomborere chose. Chaunobata namaoko ako chose ngachienderere mberi. Handikuzivi, but ndinokushuvira upenyu hunoraudzirwa brother. Tiri kutomupa maruva ake mufesi uyu. Kuenda kwavo kumapassport kwakamutsa zvakawanda. Nyarai. So ndo mashoko ari kubva kumanetizens aya achirwira boss Vecco
vangova munhu wekunzi kwai vakanganisa. Chavakanganisa chaicho chii? Dambudziko ijealousy rekuti mwana mudiki akuramba ongonzi boss Vecco, boss Vecco. Yes, he was very generous. And as a country, guys, we representing Zimbabwe pano tiri kuti makaita basa boss. Vana vane upenyu hune pundutso. Iye mukomana anoratidza kuti akabva kumhuri ina vanhu. Besides being generous and offering to do what most people fail to do, anogona zvakare kutenda. Abva adecida kutaura vanhu vakamubatsira even kubackground uko. For example, vanhu vakamutengera ticket rekuti adzoke neNyathi family. You find kuti yes, he sponsored the journey kuenda kuZimbabwe, pekugara pano nepano, but pane vanhu vakazotomuvinga inbox vakati we want to be part of this dream that you have made a reality. I would like to express my heartfelt gratitude. Ndo mashoko boss Vecco aya to Tallinn Shodaya official Ndindudzo uyo for her incredible support and generosity. She's a true example of someone who celebrates the growth of others without envy. Tallinn, your words. My brother, you did well to take the Nyathi family to Zimbabwe. Truly touched me. And your act of covering the flight tickets for the three of us to South Africa so that I could focus on other needs is beyond kind. Thank you deeply for this remarkable gesture. I also want to extend my sincere thanks to my brother Thomas Chizhanje, who took time to visit us tiri kuZimbabwe. Haana kungouya neushamwari chete, but akatipawo bhuru $100 saying, you have a good heart. Please add this to your journey. Thomas, your support means more than words can express. Thank you, brother. Lastly, to all my fans and everyone who played a part in my journey with the Nyathi family, I'm truly grateful. Encouragement and participation yenyu has been such a blessing. May God richly bless each one of you. Zvimwe zvoda kutendwa, even vanga vasingade kuti zvibude, but moyo wangu waramba ndavati ndakuposta ini ndoda kutenda zvakanaka zvamatiitira. So guys, you can actually see kuti zvangofamba zvakanaka. Vanhu vaienda kuZimbabwe, vanofamba vaita zvinhu zvese kuti zvifambe nenzira, but you still find haters mumastreets umu. Chiko vanhu vane zhara here? Toita sei senyika tigone kurescue masisters nemabrothers edu ane godo? Nekuti godo, guys, rinokukuvadza, uye kana mvura isipo aiwa unowa nekudzipiwa negodo.